pamusoro edai ndauyawo nenyaya yakamhangarwa naCynthia kumunda. Anogara muvhileji pamushaya pokuaka, mashaya mombe village, achimhangarira Sandi Chisango. Anobva zvemashaya mombe village iri nhau yeland dispute kupokana kanhau yemunda. Ndiyo nhau yandauya nayo kudai. Ndichakumbirawo Cynthia kumunda simudzero ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mashure. Ini Cynthia kumunda tedzera ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Unotendera ruoko pasi. Ndoya kuna Sandi Chisango ndinosimudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Sandi Chisango ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Kutendera ruoko pasi. Cynthia kumunda ndodai muchipinda wakagara pasi izwi rakasimukira. Chasariswa kungochimhangarira Sandi Chisango. Pamusoro edare. Ini Cynthia kumunda ndakauya ndine nyaya ndine stendi yedu pamutaketemo nababa namakuru. Zvino ndakashamisika zvandorapera pachiburuswa zvidhina zvakati wandei nemarori maviri zvidhina zvechirungu izvi. Apo tisina kutaurirana, handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Sandi kumunda. Sandi Chisango. Ndidzokorera. Mari? Ngavatere zvinozwisisa. Handizitaurei zvekunzwisisika mani. Chii chanyatsotsanangudza ida ndinyatsonzwisisa mamiriro akaita nhau yenyu. Murume nemukadzi here vakaroorana here, vane mhuri here, pambapa vakaona sei? Kuzi pataura shoko rokunzi baba ava unamharinzwa kana munhu anzi baba ava zvoreve amo vangonhonga namurodhi ndobva vaita stendi vese. tsanangura zvinotandari nyatsanangura makasununguka munyatsobhedhunganya yenyu. Pamusoro edare. Ini naSandi takaroorana, tiri murume nemudzimai, tinogara tose murume wemamusha pokuaka. Saka takatenga stendi, tine stendi yedu pamutaketemo, tine vana vedu 6. Tatenga stendi yedu pamutaketemo ende yeshopu. Saka ini ndangoshamisika zvandorapera pachiburutswa zvidhina zvandisiri kuziva zvisina zvakakomberedza stendi. Saka ina ndakuziviswa kuti chii chiri kuitika. Musha wenyu uri mamusha pekuaka umu? Mamashaya mombe? Ndobva matenga stendi pamutake temo. Matenga stendi muri pamwe chete nemurume wenyu? Totenda. Matenga stendi saka munguti mapane madevelopments akuitika panzvimbo imi musiri kuziva kuti chii chiri kuitika? Totenda. Sandi Chisango, zvanzi namai pane madevelopments akuitika pastendi yamakatenga. Stendi makaitenga kunani? Kuna Chaunza. Umbo wacho hwekuti munoita muchipindura mubvunzo wabvunzo hanzi pane zvaakuitika madevelopments ari kuitika panzvimbo. Pamusoro edare. Chapakuti amai asaziva madevelopment ari kuitika pastendi ndokuti ini namai vachiswira vakandorera protection order. Saka kuti nditaure navo ndakambovanyengeredza kutanga kana nditaurira ndichifamba tichitaura protection order iyi.
Saka vakazi ndinoenda kumabudi. Andinoenda kumabudi ndani amai achatarika nawo. Ndawana zvangu muzukuru wangu arachizorika ipapo. Asitendi ipapo. Nditanga kuti zvinhu zvangu zvina zvawo ivo ndisingatauri nawo. Muchigara nechipamba pamwe chete? Totogara pamwe chete. Muchitobikirana? Ndichagere chikafu chavo nokuti zvaunoita zvake hazvina zvinofadza. Saka mukuti makaona muzukuru wenyu ndiye arigwe pasendana? Aiwa. Makamutengesera? Muzukuru wangu takanyorana kuti avake kana vakosendisa. Asendisani makore anosendisa. Osanga kuti asi udzokera ngati matichi. Muzukuru wenyu anonga? Tinatibisana. Adari kana mine nimwe muzvamungada kuziva makasununguka ngemuchovabvunza. Ndanzwa muchiti makanyorerana muzukuru wenyu kuti avake. Chinyorwa chacho chiri kupi? Ndinacho. Tinokuda kunzukani pamutake papicheche pateno patara here vanoti Patara patinoita. uyo chaonza ane simba ripi rokupa vanhu masitendi emasitoro pamutake tino. Kana kuti masitendi emasitoro anopiwa nani? Pamusoro idai. Amai munhu akukanisa kunyazotaura. Stendi takaitenga tichiti ndeyemusha. Pasitanga kuti masoro tawanja angu atengesera stendi ndeyemashopu. Handizvo. Ende hatina kana mapepe kuti tivake ipapo asi vamwe vangovaka utangovaka. Kune zvekudanzi tikati ndeyeshopu yatikatengesera kuti ndeyeshopu. Chaunza asikana. Angatengesere stendi kuti vakai. Ndauno vamwe vachitoreka kuti svika tingopinda muchaunga. Chimiro chacho chiripo paenda zvitaura museda vabatsirikana. Kanzuro yakatoramba kuti paiswe masitoro. Ndikuti izocheka nekanzuro yogona musemande kumausa akavhura kana chipiri. Chero kuya pano ngechero kwenda kuruwa. Vese vakaipo pavatonzimirai. Pakazama kufambirwa pachinzi paiswe masitoro pakanzi hapaite za masitoro. Time imwe chete paifambirwa nonga chimiyonza ndopakafambirwa pahotidhogi. Ndopakafambirwa uko kuspeed webwana. Tachibari. Nzvimbo dzaifambirwa dzinhatu dzakaita sei dzakadaro apa patonzi hapaise utakamuchini. Vakazobvunzana bhizi rinomwana masitoro paundozviziva. So zvese zvamuchaita ipapo ngoenda muziva kuti mukuita zvinhu zvichazokunisai mangwani. Hapana taumuchini. Zvakanaka. Iwewe sendi. Sindi yamudzimai wako. Nevana 6 muri mese. Stendi yako kutora nezvayo makatenga semhuri. Kana tichiti semhuri tiri kureva chi? Vana vanenge varipo, amai vanenge varipo. Saka agreement iri apa yaitwa nemhuri here kana kuti yaitwa newe wega? Yaita ndiri ndega nokuti chireti amai avo zvavanopota ita takagara tese tonetsa noita kumusha. Saka tona kana signature yavo haitombiri. Saka iwe wati stendi yakatengwa nemhuri. Nevana naamai. Nhasi iwewe wabuda mhuri wakuita agreement yako iwewe natinashe mhuri isipo. Zvoreve izvozvo. Pamusoro imamo. Maona chaitika kudaro mapurisa ndapinda pakapinda. Dai pasina mapurisa mai ndakasuma dai. Saka dai vasina kundindisa kuti mapurisa kutanga kuti ndanguti chakakuendesa kumapurisa akani achipo pano. Chakakuendesa kumapurisa dai waida kuti mambo vakubatsire dai wakaenda nacho kuna mambo. Mambo ndibatsire mudzimai wangu ari kungondiendesa kumapurisa zvandisinganzwisise. Mbomudana imbomutsurawo. Ndakabva ndamudana ndobva ndamutsura. Kuti iwewe chiko chiri kuita kuti ungoramba uchisungisa murume wako muchipanana protection order.
idzo tsika dzichitarisira kuti mimuri baba namai vanotarisirwa kuti vatopinda mumba yemukati mese sababa namai. Vana 6 ava makavaita muchigarisana murudo. Handiti saka nhasi kana mapanana protection order makuti baba havapinde mubedroom zvakureve dai paripo pawakaita uchenjeri hwokuziva kuti izvi kwazvaakuenda izvi zvaakuda mambo nokuti tsika dzarasika. Ndiende mambo wandibatsire. Dai uri wakauya nenyaya iyoyo kuti mambo protection order ndaipiwa iyi. Mudzimai ndewangu ndakamuroora. Proof yangu yeroora. Tienzanisei kuti zvii zviri kunetsa pakati pedu zvakuita kuti tisvike ipapo pakunotorerana maprotection order. Ndiri pamusha ipapo musi wechishanu wadarika takataura nyaya iyoyo yekuti maprotection order maakutorerana murume nemukadzi aya. Medzisiro yeiko zvinoenda hakuna kunaka. Mutsika dzedu hatitarisire baba namai vanotorerana peace order. Ndadzora tidzokere panyaya yawo yemudari. Ndati zvinorevei kana iwewe wakunoita agreement yako natinashe mhuri isipo. Pamusoro apa chakaningisa ndisataura namai ava nyaya yemapurisa ndaingapinda pakati. Hatiti iwe waita agreement yako natinashe adzimai havazive vana havazive. Vana venyu vakura zvakadii? Vana Kati vana vakura zvakadii? Vana ane 19 years, kozita ane 17 years, ane 14 years, ane 13 years, ane 4 years, kozita ane 6 years. 7. Nakomana 5. Komana wangu haatokura Saka iwewe amai ndo wawaburisa apa? Unoona chimiro changu nditira enda taamai zvina kuti vana vazosvika zvavo. Asi mudzimai wako? Uyu mudzimai wangu chai ndakatoroora. Asi akatsika dzinobva kubata. Hauna chaunoita kunze adzimai vasingazivi. Pamusoro pedare. Asi nyaya yekuti amai ava kutokumbira sedare kutonyazovadzidzisa unhu chenoti. Aiwa. Kona asingataure neni. Avazomhangara nyaya yekudare apa ndiana. Handiwo ndowasungiswa. Nenyaya yeagreement yako yawakaita ika. Dai waiziva iwewe kuti parasikahunuka wakauya kuzomhangarira mudzimai wako iwowo. Mambo dzimboti nditsurirewo mudzimai wangu uno haakundiitira mumba mangu hausisiriwo. But chauya panapa iagreement yako iwewe kunyorera natinashe kutora property yakatengwa nemhuri wakuita madhiri ako natinashe pasaiti. Vana vane ma19 years zvichidzika pasa. Hatiti iye Mwari wotonga iwe wobva wafa. Chichi chaitika. Vane simba here amai? Simba wendorishana. Saka kana amai havashaya simba iwe usisipo zvakureve. Handiti tinashe anogona kutongotora mudhuri uyo batoita wake zvatopera. Simba ravo rese ranga riri papo, simba rako iwewe nemhuri rese raenda kuna tinashe. Handizvere? Saka pfungwa dzako dzakagomara kaiwewe. Wozori kungoona padhuze dhuze usikuona zviri mberi. Makatenga stendi yenyu imimi zvemusikanzwa semhuri. Ndokubva mafunga imimi kuti regai tivake panapa tiise shopu zvemusikanzwa futi semhuri. Handiti? Then maita musikanzwa iwe wauda uchibuda mumhuri waudaita zvako wega. Chii chichazotevera kana waita disagreement natinashe? Tinashe akavaka apa chichateera ndechekuti iwe uchatsvaga girlfriend yako yauchanogara nayo mumashops ipapo. Iyi musikanzwa yauri natinashe ngaipere. Pazasi penyu makatonyora hanzi dispute will be resolved through chiefs of the court. Both the parties agreed to the terms outlined. Both parties vapa apa muri amai vabuda. Apa amai ndo the other party yekudi kwako iyo paagreement yamakaita pekutanga. Saka kana muchiti both parties iwewe natinashe muri 2 amai havasisipo. Because iwe haukwanisa kuzvibvisa pana amai ava, haukwanisa kuzvibvisa pane vana. Iwewe amai nevana muri chinhu chimwe chete. Saka kana muchiti both parties apa uri kureva amai ava. Saka zvino amai ava havapo zvoreva kuti agreement iyi bvarurai murasa haishandi. Kana amai havasimo muagreement yamuri kuita, agreement iyoyo haishandi ende hamukwanise kuiimplement. Tinashe wacho unoda kushandidzana naye anouya achiremekedza amai ava nevana vako vachiziva
nekuti ndivo vakatakura nhaka yako ivava. Pavakatouya mumusha menyu mamashaya mombeka, vana vavo vakazvara 6 ivavo handivari kukudza dzinza rako ivavo. Saka nhasi vashatei icho wakuda kuvarasa iweyo. Iwewo wakutonzi baba vanhingi nekuda kwake iye Cynthia. Izvozvo ndozvinogadziswa namambo izvozvo, ndozvinogadziswa nasabhuku izvozvo, ndozvinogadziswa nevari munharaunda izvozvo, kuti zvaakuitika mumba mangu mazvisina kunaka. Kutoenda kumapurisa kwacho futi unotaura naofficer in charge ndauyawo hongu mudzimai wangu andisungisa, but nyaya iri panapa handina chandakaba. Chandingati ndine mhosva iri criminal kungonetsana kwangu nemudzimai mumba. Ndiri kumbira kuti mumbotigarisa pasi mumbotitsurawo. Mapurisa anozviita futi. Saka kana matora nzira dzekuti mutsurike, chibvumai kutsurika. Murege uchitora nzira yekuti nekuti akandisira protection order saka rega nditomurasa. Dzako pfungwa apa dzakuti kudiya nekuti wakapiwa protection order. Naye my protection order makatorera murume wenyangeyo yambenge iri yei. Kurova aindirova ndikatombonoda kufarira nyatwa mwedzi wese. Nemamwe mashoko avanenge vachitaura asakadza kuti vana vanopedzisira vaudonza misodzi. Anenge ari munhu mochimurovereko mudzimai. Akabvenda kuparira nyatwa. Vanobvira vaenda. Saka vari kukunyepera kuti vakamboenda kuparira nyatwa. Naye mai makamboenda mukaenda kuparira nyatwa muchinodi. Ndichinorapa vanga vanditirova nembama dzavedzi musoro. Saka pane tsinga yakakanganisika. Ndobva ndagara ndichikola ndege. Ndichienda kuparira nyatwa ndichidzwa chitani kuparira nyatwa. Ndachisiya kumba ndiri kuda kuenda nacho. Wakambochiona vaine chikola ndege? Chikola ndege vari mudzimba wangu. Zati wakambochiona? Ndakachiona. Changa chiri chei ichocho? Ngoti mudzimba wangu unondiwa. Kuhuni ndiko kwakakuwadza mutsipa iwo hauna kana chawakaita kana kuvaisa ruoko hauna. Asi iwo mufunga kwako iwo protection order yakatorerwa chii? Muna mambo changamira. Amai ava vanenge vasingadi kuti ndiite zvinhu zvokuti tibudirire. Zvakafanana nezvipi? Zvokuti takati titenge mombe, titenge motikari. Vari papa kundopoza ikurwa nehama dzavo. Amai ndakavarora murai mamutake chemujeni. Saka ndizive kuti asi ndinodira manyembo ekamhuri kwako mana kuti tena titu. Saka ndinoda kurudzinza dzinza redu. Wotore chikonzero chaunotoadira. Chemhuri kwako wawanda wavakudza sikaberwa titu. Saka ndinozogara nawo pasika zvakanaka onatsa. Asi hunhu hwavo vanozoita manje kuti vanodora vandiisa mapurisa. Ndatinyatsogara nawo pasi zvakanaka. Cynthia zvaunoona ndinonyatsokuda chaizvo. Asi chipo tiri kumbonetsana papi munyatsomusanangurira patiri kunetsana. Pari kuita kuti uzondimhangarira uzondisungisa uzonditorera protection order. Ndiri murume wako ndinokuda semudzimai wangu. Ndatitaurirane tionesane patiri kukanganisirana. Mutaurirana muonesana pamuri kukanganisirana mudzimai wako obva kuti murume wangu apa chinja apa handipada. Iwo obva wozoti mudzimai wangu apa chinja apa handisi kupada. Handiti? Kubva ipapo kwamuwirirana. Sezvo uri kutaura iwowo kuti akakufadza kuti akakudza dzinza rako. Saka kana iwe une chaunototenda kuti dzinza rako rakakura, zvino izvi zvabvepi izvi? Madzimai angu haasvuro kanyanya ndisekuti zvabvepi izvi? mweya rudzi rwokumba kwavo here? Rudzi rwokumba kwavo harushanda nokuti akauya zokudza rwekumba kwako iwo. Atove kwako haasisi rwekumba kwavo. Kumba kwavo kupi kwaanotaura aine vana 6 vaakaita kumba kwako iwo. Kana kumuramba mambo unoita norona. Zvakanaka kuti une pfungwa dzakanaka madzimai asi nyaya vanonditoka kuti dai vachindira kupisa tanga motora nei. Mutsuure ipapa. Baba mutsuure. Madzimai kumapurisa akwendi kumusha kugariki. Munoona ngoda pepa rako. Mapurisa atina nei. Kune madzimai tambotaure. Kana uri musha naye ichangamira. Andi mangotaura sababa. Sokuona kumotora masaviro uya padhuze. Izvozvo avaite. Kuda mapurisa mo. Musha rudzino tumwana polisi mambo. Uyu ndiani wako? Ndisaviro. Saka sawiro wako anozizere. Zvakanyanyisa adzitonga akamboya. Naye wakambotonga ukatotonga ukatoneta. Saka zvokurwa kwemukadzi uyu achienda kuparira nyari unoziva. Mugore rachiro zvakanetsana ende
ndikuzwa kuti ndakangonzwa kuti vakarohwa asi kuti wakangonzwa kuti vakarohwa nani? vakanisana nemurume wavo. Wati ndakangonzwa kuti vakarohwa, ndati vakarohwa nani? ndakanzwa vakarohwa nemurume wavo. Wakanzwa? Iwe uri sawira wavo? Murume ari kuramba kuti anobvira varohwa. Ndikupindura dzaiwe sawira ari kuramba kuti anobvira varohwa. Kana kwandikairamba ndakawana. Saka iwe basa rako reusawira nderei iwewe? Kana uchisiya uyu sei ndiye achiita zvisina basa zvakadai so izvozvo zvekuti anoramba kuti akarohwa mukadzi iwe uchiona mukadzi akapfeka chikora chinodudzira kuti arohwa. chaidetsanya kuti ndikuti pavakati akabvunza nyaya dzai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 
zvinoramba kunyatsogarika kuti ribatane zvakanaka. Saka wati ukabvunza uye wacho anoita nharo kuti haadi iyeyi wacho uchisango wacho kuti apinde mudare adzimai wacho havadiwo kuti dare rinyatsogarwa. imukama wenyu wakamira sei Maminya namana Chisango? Madzisavira nemadzisavira. Musawira anoramba kutsurika. Anenge aona kuti unenge wamudzvanya. Sebaba anenge aona kuti ndamudzvanya. But Sawira ane simba. Mutsika dzedu Sawira ane simba. Ndizvozvo. Ndo simba chaizvo kwaari simba ndakamukira simba. Pavakaenda amai vagura pane gore 2 years. Kaenda akata almost 8 months asipo. Ndikamunyika ndikamusavira zvokuita zvinonaka. Iwe kuti kukazoumuka. Umusiya ari kuhose. Ndikati ubva pamba inini ndini ndikamupuya kada chikanzi kana wati udada adzokwa kushanda mutora iwo. Ndikatoenda ndini ndikanosvika musha maomaji mwana asikuru wacho. Ndikanovatora ndini ndikavadzisa pamusha. Tinasho yari kupi? Unomuziya? Nomuziya mwana wanzvadzi yake Facebook. Umenyu machisango imo? Mwana wanzvadzi yake. Pari kupenga kao? Mwana wanzvadzi yako ari kudei mumba mako iwo? Aiwa, handizvo. Kana Tinasha achida kukuvakira sasekuru wake, anovaka ambuya vachiziva. Kana Tinasha achipinda mumba maambuya ine zvaari kuita zvokubatsira ambuya, anobatsira ambuya nasekuru, haabatsire sekuru vari vega. Uyu Tinasha uyu haana kukwanawo. Mazvinzwa? Haana kukwana. Muzukuru werudzi anouya kuzoita agreement nasekuru ambuya vasipo. Havaziva ambuya. Achasvika sei kuna ambuya achipakurirwa sadza? Iye achiita madhiri nasekuru padivi. Muudzei kuti zvanhamamba unokwana uri saska. Mari iyoyo yakaenda pasiripo. Chinhu chekutanga itsika hunhu. Woziva kuti sekuru zvamuda ndiite zvandiite zvinemi kana ambuya vasipo. Handiti? Ndo muzukuru anobatanidza. Ari kuziva chigaro chake kuti chigaro changu ndechei pana sekuru nambuya. Ogara pasi nasekuru kuti sekuru ngatironge ambuya vasingazive. Chii ichocho? Tinashe ngabude mudhiri. Kana Tinashe apinda mune zvamuri kuita izvi, amai vanenge vawirirana nazvo. Kana amai musina kuwirirana nazvo, izvi ngazvimire. Matsanangurirwa pachena kuti zvamuri kuita zvese zviri kunze kwemutemo. Pamuri kuvaka hapana kutenderwa nekanzuru. Bosi chamuda kuvaka ipapo ishopu. Inofanira ichiteera Rural District Councils Act. Inopiwa neGoromonzi Rural District Council. Inofanira kukugaidhai kuti mazadzikisa zvose here zvinotarisirwa. Kana musina kuzvizadzikisa muchivaka musikanzwa wenyu. Kana Goromonzi yavo yakakupai faini ikakupai matiketi mambo havape ipapo. Kana Goromonzi yatumira bulldozer kuti endai munoputsa mambo havape ipapo. Handiti? Kana muchida kuita any commercial activity munzvimbo pastate land munotanga matera process inotaurwa neGoromonzi. Motenderwa kuti itai. Kana zvisina kutenderwa, mugare maziva kuti zvamuri kuita musikanzwa. Ende kanzuru ine simba rekuuya ichizviputsa. Iyoyo handisi kutongana nayo nokuti inhau yeGoromonzi haisi yamambo. Yangu yandiri kutonga ndeye ichi chipepa ichi. Chamauya nacho muno muchiagreement yawakaita iwewe naTinashe adzimai vako vasingazive. Ndochandati. As long as adzimai vako vasimo munyaya iyi iri kunzi both parties agreed to the terms and conditions. Hapana parikuwako. Kana zvisipo izvozvo Tinashe ngaatakure zvitina zvakabva ipapo. Mazvinzwa mai? Kana aita musikanzwa achivaka muno yazondudza. Iwe wese ndiwanzwa zvandataura? Iwe Maminya. Wanzwa zvandataura? Panapa hapasi kuvakwa kana amai havasi kuziva zviri kuitika ipapo.
chatoogara pasina kuti vakumbira nokuti development yavo ivo notizoita kuti vararamo ivo nevararamo. Saka chatogarwa navo pasi chakangokonzera kuti vasazosvika pakuti vataure navo inyaya dzavo idzodzo kuti takatombotaura kuti madii kuti mungoti mese muri mukati menyaya. Saka dambudziko raida ndekuti uyabva ngoti ndikuchauzosundiswa havasi kutaurira navo. Saka takutovakumbiriwa munomudare kuti tikabuda kunze vabvungoti titaurira navo kusungisa murume dzimwe nguva wanzwa murume wako ari kuvara kuti wakauya kuzokudza dzinza rangu. Handiti izvozvo zvinofanira kukupawo mufaro wekuti une chawakatoitawo mhuri kwachisango chavanofara nacho. Handiti kana vaita zvinokurwadza uyo wamhangarire kuna baba vavo kuna mambochina uye waona pachena kuti ari kuchema kuti ukamhanya kunoti mhangarira kumapurisa, ukamhanya kunondisungisa kumatare, ndo zviri kundirwadza kuti ndisuduruke kubva pauri. Handiti saka yedza kubvisa zvinhu zvinosudurutsa murume, uyedze kuwanza zvinhu zvinoita kuti imba yenyu ibatane muite chinhu chimwe chete. Handisi kuramba kuti hautadzirwe. Ndati kana watadzirwa, Sawira aripo, Sabhuku womusha aripo, Mambo aripo, tobatsirana newe kuti imba yako imire zvakanaka. Kana achiita musikanzwa, kana yanyanya musikanzwa yacho, chotora chamutorowa iyeyo. Asi apa ndataurisa zvandataura mazvinzwa, ngazviteedzerwe sezvazviri. Hapana, usambunyikidzwe kudziita zvatiri kuda isusu. Iwewe ita zvauri kugutsikana nazvo, zvaunoona kuti mangwana hazvizokupa dambudziko. Nekuti panapa pari kunze kwemutema, munongoti muchivaka mudhuri iwoyo muchipedza kanzuri chiuya chiuputsa, mari inenge yaparara ndiani? Ndeyatinashe. Handizvere? Handizvere? Mapedza kuvaka mudhuri hausati watombounza kana sendi yamurikutaza kuti mucharikafa. Kanzuri yobva yaridza, kanzuri yobva yariga. Tinashe achapiwa mari yake nani? Tinashe akuti ini ndakashandisa $5,000 yangu kuvaka, saka iwe wese ndine mudzimai wako nevana vako ndipe $5,000 yangu. Apa kanzuri yaputsa. Pamaita asira kuti pachabva mari hapasina. Handiti saka chikwereti hachisiri chikwereti chaakumhuri. Saka nyatsopaonesa tsaupafungisise ipapo kuti zvese zvatiri kuita izvi musikanzwawo, ngokuti mangwana chaiye kanzuro ino yaichiputsa. Ende kana paakuputswa munhu wamutaura naye ndiye anoti endai munoputsa. Uno wamutaura naye. Ende ipapo kana paakunzi anoputswa hanimborambi, ndovatuma kuti kasikai kana dhiziri richishota uyaindowedzere kuti musikanzwa iite mishonga. Saka itai makangwara muchiziva kuti zvinhu zvamuri kuita mangwana zvinogona kukuremerai, zvobva zvaunza mhuri kuti izonyatsopfugama. Nekuti chokwadi chamaudzwa ichocho chekunzi kanzura isi kutombopada pane ipapo. Munopavakirwa natinasho, muchingopedza kanzura yobva yaputsa. Tinashe mari yake yashanda, akuti makosta angu aya sendi. Sekuru, ndoda mari yangu. Zvorova kuti iwewe nemuzukuru hamuchawirirana. Handiti mari yake ari kuida kumhuri. Makanyosainira naagreement kuti Tinashe akumhanya kwamambo. Mambo ndakashandisa mari yangu kuti ndavakira sendi shopu yacho nobva yaputswa. Saka ndoda mari yangu. Wewe wanepi? Ndauda kuenda mudanga make kunotora mombe. Anti mhuri yakutambura. Saka madecisions edu ngaatarise kure. Nhasi unogona kuti une nhamo uri kutambura. Zviri nani ugare pasi naadzimai vako kuti toitei kuti tiite kuti mudhuri uyu tiuvake. Kana ukazenge waputswa, hapana mumwe munhu wechitatu achauya achichema achiti mari yangu. Nekuti zvikaita sezvinei, iri mari yaTinashe yashanda mudhuri worigwa pasi, yako mhuri ndo ichatambura kudzorera Tinashe mari. Ende ichaita kuti nyangwe nedzimba dzamunogara chaidzo vanozosvika Tinashe obva ati ndakashandisa $7,000 kuti ndiiwane, ndauda kutengesa pamba pamuri kugara. Iwo nevana mudii. Madecisions mamwe amunopa nhasi mangwana anozotiremera tochishaya kuti toita sei zvino. Zvandataura mazvinzwa. Amai, kana pasina kubvuma kwenyu hapana chiri kuitwa. Asi ndakuonesai kunaka nekuipa kwezvamunoda kuita. Muchishona vanoti nhamo zvayo, mai havarodzwi. Pane zvimwe zvinhu zvatisingafaniri kutombofunga kuti regai ndiite ichi kana zvinhu zvaoma. Nekuti unenge uchiti uri kurerutsa upenyu mangwana zvotooma kudarika ipapo. Endai munogarisana pasi, imimi muchibva pano endai mumba menyu
mugare pasi mutange kukurukura. Baba namai, kurukurai. Wakandikanganisira apa nepapa nepapa nepapa. Mukumbirana ruregerero. Iwo murume wangu wakandikanganisira apa nepapa nepapa. Ndozvakazoita kuti ndikumhangarire kumapurisa. Mukumbirana ruregerero. Motanga kugarisana zvakanaka. Baba vachipinda mumba yavo yemukati. Handiti amai vachibika, amai vachidya. Baba vakabvisa hembe amai vowachawo aina murume wopfeka. Kwete hunhu hwekuti baba namai varugara mumba mumwe chete murume mukadzi anoti murume anoti handidyi zvaari kubika. Ukarega kudya zvaari kubika uda unodyawo. Wakunotsvaka mumwe mukadzi wemuraini arikuda kukubikira zvaunodya iwo. Zvoitei paya? Mangwana uyobhoirisa mafuta unodira mafuta ikoko. Ausina kuti urikugadzira dambudziko. Pane kuti mungogara pasi mungowirirana chete. Mukurukura modzana chokwadi, mukumbirana ruregerero. Kubva ipapo vosununguka kudya. Iwe zvauri kuita woziva. Kana uine dhora ngavazive kuti une dhora. Kuzoti dhora ndoriri muno mumba. Ngatibatsirane kushanda kuti dhora riende pa$5. Tizvisimudze. Ndakataura nyaya yenhimbe. Handiti nhimbe inoitwa nemi mumba menyu, chitanga tiri mumba medu. Kwete kutsvaga kuti regai titsvage mubatsiri. Nekuti paachazokubatsirai pacho panogona kukuremerai nekukupai matambudziko mangwana. Aiwa takurukura. Kutarisa kuti tichibva pano tikuenda kunogara pasi tichikurukura, tichionesana nekukurukura zvandataura pano. Kunaka kwazvo, kuipa kwazvo, zvatakatadzirana tozvikurukura. Kana tichikumbirana ruregerero, tokumbirana ruregerero. Totanga kugarisana semurume nemukadzi. Totanga kubikirana tichidya takasununguka. Pasina anofungidzira kuti mundiro maisweyo mandidya. Mazvita. Musani, Cynthia Anderson.